Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, woturn on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inini saHatirari andiregere kukuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, ndichitenda zvikuru nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel. Rudo rwenyu ndirwo runotisvitsa kure. Ende vachangotanga kutibata muzuva ranhasi, maupdates epanapa tinoita ekubatanidza, tinoitira kuti muwane news dzakati wandei pasame video. Usazoshamisikwa kuzoti Hatirare headline yasiyana nenyaya. Aa, maupdates epanapa tinomabatanidza. Ndichatanga kutaura nyaya yavaSir Wicknell Chivayo. Nyaya yavaSir Wicknell Chivayo yakamira so: marimwe zuro vaSir Wicknell Chivayo vakaroora mukadzi wavava kugara naye, vachiti, "Aiwa, ini zvekuramba ndichiri bhachura, ndakura, hazvichaita. Nemari yandinayo ndinokwanisawo kuroora umwe mukadzi." Vakabva vanoroora mukadzi wavo ne100 000 US, vachinoroora mukadzi wavo. Zvisinei, vaSir Wicknell Chivayo vanga vatombori neumwe futi mukadzi anonzi Sonja. Vakarambana. VaSir Wicknell Chivayo pavakataura mashoko avakataura, vakati, "Ndakamurambira kuti haatombode vanhu veukama vekumba kwedu, ende anotuka amai, aituka amai vake nyakubereka." So ndo zvakarambirwa Sonje, zvichinzi haadi kuti ndivakisewo kumusha, haadi kuti ndiwirirane nehama dzangu dzekumusha, chaanokoshesa kungoda inini, hama dzangu asingadzide. So rudo rwakabva rwapera, rudo rwapera rwakadaro. Sonja nhasi mastreets esocial media abva ataura mashoko ekuti, "Ndiri kudawo cheki yangu kubva kuna vaSir Wicknell Chivayo, tisheya nemari paupfumi hwavainawo, ende ndiri kubva ndaita move on. Marriage haisati yapera kana ndisina kupiwa cheki iyoyo." Mari iri kudiwa, hameno kuti imari, angoti ndiri kuda mari kubva kuna vaSir Wicknell Chivayo. Zvisinei, vanhu mastreets esocial media munongoziva kuti vanogara vane hasha, ende munhu anotaura zvaanzwa kuda kutaura. Kana muri mucomment section, vamwe vanhu ndo vanga vachiuya vachiti uyu anonzi Sonja uyu ari kuziva paakatsika, ende ari kutoziva kutoti chero zvandataura zvinoitwa. Nomutauro uri kuita vamwe vanhu kuti aiwa, ane ushingi ende ari kuziva paakatsika. Zvandiri kuida kuita, da kusiyai muchiona vhidhiyo rake achitaura. Mapedza kuriona, ndobva ndadzoka ndichitaura nyaya yavamambo Muteza. Pane vasiri kuvaziva, zvemasports zvavo vanopedza. Ndakavaita interview mazuva apfuura ayo. Aiwa, uchazvionera wega pavhidhiyo kuti ah, zvikwambo zvinotobatwa, zvikwambo zvinotourayiwa, zvikwambo zvinotoita sei, zvimagate zvine ropa, uchazvionera wega. So zvandoda kutanga ndakuitirai, da kuti muone vhidhiyo raSonja. Betrayal. It's coming. Then all of this happened. So again, God was in it. So I don't even, I'm not even worried. I just want to say, I really appreciate everyone who stood by me. I really appreciate my friends and the family that I've had this year, guys. I've had so many people who've made the journey easier. I think I was more emotionally involved than I should have been. This separation, like I used to be like, "What does this mean? Why is he doing this?" And 2024, ain't none of that. Give me my check so I can move on. That's where I'm at. That's the energy I'm at. And guys, we need to just rally behind that now. Settlement, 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 so that he can move on free. Next update, next update, kutaura nyaya yamambo Muteza. Ndichakuisirai vhidhiyo vachibata panonaka, vachibata muvanhu vakaromba vari kudya vana vavo nekurara nevana vavo. Pane pandichableya ipapo, ndichapa bleya. Kana uchipada, unouya kuWhatsApp kwangu ndokuratidza ipapo, nekuti YouTube yedu haitibvumiri kuti tiposte zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndichakuisira vhidhiyo ravo, unatsopedza vhidhiyo ravo. Kana uchida kunorasa zvikwambo zvako ikoko, vanozvitora, vanozvirasa, ende mumatambudziko vanobatsira akasiyana siyana. So zvanoda kuti muite ka, da kukusiyai muchiona vhidhiyo ravo. Pedzai this video, asi pane pandichableya. Much love. Ya, alright, taura tinzwa sikana. Chaita timusvike pano chii? Chaita tisvike pano ndechekuti petakaipa paya tine dambudziko rete takaisema. Handisi kuzvinzwa. Petakaipa tine dambudziko taichema naro paya paya, mukatipa zvinhu zvenyu, makati tiende koshandisa. Tiende koshandisa, tiende koshandisa kudaro nekuti ane zvinhu zvake zvainazvo. Zvinhu zvacho. Alright. Eh, nyaya iri pamadzibaba edi makanga musipo musi wandatamba nyaya iyi. Vasikana vakauya vachinobatsirwa pano. Eh, amai ava vanambudziko vakabva nhumbu vachataura vakabva nhumbu ngani awo vakabva nhumbu vakapirwa nevana uyo haana mukadzi ana vakadzi vanosvika vana vakadzi vanosvika vana vakadzi varoora ana vakadzi vasvika ma5 asi haana mwana achinetsa vakadzi unzondaurira amai ava nemurume wavo uyu haikona kuchema baba ndo vakanoromba mushonga yekushandisa vana ava saka vana ava vauya taisa kuna amai vana ava vauya ndakavapa zvekunoshandisa ndakati muchaona muroyi wenyu unondaura waenda vakadzoka vakati amai havasorora pamba vakauya pano namai vana baba wavo ndakati enda unotora mai vako nababa wako enda unotora mushonga wako handiri kuona pano usina chii mushonga wako saka baba wayo manje nekungwara akabva asvika kumba bva atiza vaenda kupi kumusha ndakakuudzai pai ndakati vaenda kumusha watiza vese vaenda kupi izvo mishonga yavo manje kumusha ikoka hayaigara yaivatevedza pese pavanenge vari because ndiwo waishandisa vana ava wakafirwa nani wangani musikana chii chakaitika pauri taurisa ko iweyo dzimba dzimba dzapinda dzangani iwewe uri kuona uyo akauya akati ndakatoita basa topinda mbawo ndashaya handiroora kungopinda mumba 2 weeks dzimba dzima 2 weeks mwedzi gore wabvunza mai wako nababa wako kuti chii chavari kuita. Amai vauya nemushonga wako here? Aiwa, kumbire ruregerero, nokumbira regerero kuvana venyu. Gate revana venyu amai, gate revana vako iwewe. Remhiko dzavo vana vako wauri kushandisa. Zvirapa. Iri rimwe gate iri. Wandaro. Kana ine mishonga yako ndizvozvo. Mazuva eti mhiko dzandaisunga uyu akarova baba Aiwa vakagona zvavakaita hanzvadzi zviya kuvarova vanhu ava vakapusa stereka vakapusa zvekuti ngatifambe vasingade kufamba saka pa tikatombonetsana Aiwa, ini handina munhu andiramba kufamba pana. Munonyadzisa mama, munonyadzisa Izvi kumusha uko hapana hatina kana rugare chizipa nhingi kuti tinoroya tinoroya hatina kana mushonga watinoziva isu asi kana kuenda kubasa kuenda kubasa Kurewo zvakanaka. Kukura zvakanaka zvipi ko Ukuona madzibaba eti uyo haashando zvipi zvatinokura Paashanda zvakanaka pese. manje kutambura Ndezvipi? wako inoenda kutinakirwa nako Takangoona Teitonhorwa nechando. tiinde kudzimba dzavamwe hazviiti rega ndingopedzera nyaya yangu mumba. Aiwa. Unopedza dzimba dzevamwe sei amai vana wako vana wako vana wavanenge navo vakapedza naiyo manga muri vangani mumba menyu tazvona tiri 6 Masara. enda musara tiri 3 takadai tisu vanhu tazara mu Chakada touya panapa uyu mukomana akanga arwara mune amurowanira nemunhu Sorry vana. mune amurowanira nemunhu mune amurwirwe munhu Takangoti titsigewo zvoita. Kana ipatara kasinganyari iko kakashandisa. Iwewe, iwewe. Kutitambudze musikana zvavaiti unorarwa da kuti uone chinhu chinokurara baba tora mushonga wako unorarisa nawo vana vako nevana baba madzibaba eti vanhu anorara nevanhu mubhasi toita upenyu hwekuita sei kwesusu torarama sei Mati Iwe baba. tiite tichitarisa Haikona kupusa, haikona kupedza kupusa. Zvakasvika chaizvo chaizvo Haikona kupedza kupusa, baba. Zvamunotiitira so muno munhu ndinokurowa ukada kupedza kupusa handikurove neshamhu ndinokurowa nemhiko muno Vana vakatarisa iwe. haunyepedzere kupusa iwe unorara nevanhu nevakadzi vevanhu kana vakadzi vedu unorara namabhazi iwewe tora mushonga wako toni gondo rako tora gondo rako isa wakauya ndakutora ndirini hazvipere baba ingotorai kani Tora mushonga wako. Torai, Baba. torai. Chiko, torai zviro zvazviri Tora mushonga wako. Vana kutipedzera nguva. Ndipo bakatsanangurira red. Zvinofamba baba. Tora bakatsanangurira red. Ah. Asi Zvavakuita Tora red riri panze, riri panze, tasa riri pamusoro. Baba, tiri vabereki Tora. vedu. Vabereki asi isusu Tora mushonga warabereka, rabereka. Makatouraya upenyu hwedu. Baba, pane red. Vabereki. Baba, tora mushonga wako ndisati ndakuita zvandakuita pano. Tora nhengo yako. Uisa. Utaurire vamba vanhu wese wakarara wakumbira regero. Wangana nhara, dati muone mushonga unoshandisa mababa venyu imi. Zvaunorara nemi wazvikuita. Pese pamunorara nawo imi. Iwe unoziva kuti murume akane gondo iwe. Munozviziva mai? Uri kutya baba, tora gondo rako, isa apa gondo rako. Munozviziva Chii ichi? Chii ichi? Ichi. Chaunoshandisira vanhu ichi. Chii ichi? Hai baba. Halo, halo, hey, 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 hey. Baba havarohwi. Hamuna kuzobatsirwa kunoko. Muna amuriro muna. Hamuna kuzobatsirwa here? Ah, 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 ah. Amurwirwe munhu. Tanzi baba havarohwi muchiziva pamwe chete ngadzioni. Baba. Chii chaunorara nacho nevana vako ichi? Wataurire vega vana vako kuti wangani vanhu vakarara nechinhu ichi. Wangani? Wangani? Da kuti utarise. Baba. Tarisa, tarisa, tarisa. Tarisa muonewo. Da kuti utarise. Utarise vega. Wangani vanhu varara navo? Wangani? Wangani vanhu varara navo? Uri kuona madzovaiti? Muri kuona? Baba ane mishonga inotyisa. Kadhara kasinganyari. Inini ndakutora mapamba ndigare nevanhu vakadaiwo. Muchasara mega zvenyu pamba penyu. Anoda kugara nevanhu. Nani, unaisa kungorwara-rwara. Aiwa kana vairwara Iwe amasataurise wewe. Tikabhobha mai mboti titambire titambire. Titambire fara zvinechita. Isa mushonga yakapa. Isa mushonga yakapa vega. Aibuditsai. Buditsai Tione kana. kusunungurwa tione kuti tinobatika. Kavakabata. Kavakabata. Okay. Pure. Kavakabata. Regai ndikupe. Ndinokumbira mutoro kana wakabata. Regai ndikupe. Ah, Mabata wani. Bata iwe. Tiitewo zvinoita vamwe vakadzi munyika. Regai ndikupe. Muteerera vanhu ke. Munongeta zvekunzwa handiti? Zvamamuchirapo vamamira padhosa kavakasara mubabebe vachiti hanzi ndiri kuda kapesi kangu. Pane zvandiri kuda kuisa imo. Baba. Ndoti uri kuona se madzovaiti? Vakadzi vedu vese vanorarwa makombi. Vanorarwa vakadzi vese. Mbeu dzavo dzese idzi dzaanenge achinakirwa zvakuna vakadzi vavanhu. Ndovaitira kuya. Vanyari baba, vanonyadzana tichapedzerana miromo. Ai, kumba ya. Kana demo chero chero ndonorisimudza. Amai ane nyoka uyu. Mai ane nyoka. Anombururu. Handigare izvozvo zvakadai, handigare nechinhu chakadai. Enda Amode vazukuru here? Saka muda kuti hanzi isusu tigare pamba tokushandira isusu. Tokushandira isusu. Ko vana vedu voita Simba basa rei? rangu neropa rangu zvino kana Muchada moda hari kumba kwako. Tora tora mushonga yako apa. Cheje vakukwara nenge mushonga yako ikwadzere. unoratidza vana Unoratidza ani? sei. Unoita vanhu vako vazive zvawaiita iwe uchashandisa vanhu. Aiwa, uitai, hai tida kuona. Mazabeti. Tida kunyatsoona. Ngaikuise mushonga yako. Taandikoti totaurirana Isa mushonga yako apa. Isa mai, ha, zvatofumuka, zvatopfuura izvi. Taandikiti tunoita tega Aiwa, takawanda. hayi. Vakawanda. Pane makane makore akawanda muchingozviita vanhu nai mama. Eh, Eh, aiwa zvatopfuura. handizonorohwi here kumba Aiwa. Mama. Mama. Ko vamwe Zvikwi. vangu vandinobata navo Rabroshi da grind spain faidon. Ko vamwe Acne vangu jini vandinobata fibroshi spray navo. contra shi spray da bro. Webinar da prone spain contra ne jini fibroshi spray da bro. Hakuna tiza ngoma, hakuna tiza. Hakuna tiza gara ipapo. Hapana zvazvinokuita. Vana vana vako vakafa iwewe newe iwewe. Ropa ravo ririmo. Taura, taura vega. Bata dende rako. Bata dende rako. Kuzodzokera kumba nevana. Makanzi hande kunobatsirwa wakaramba iwewe. Muchitire utsinye wakadai so isusu vana venyu. Ko vamwe vangu vanoti Muchitirwadzisa kuda isu vama ina Madzamai. moyo wenyu ina ndichagare pamba penyu. Musara nepamba penyu. Kana ndichipinda Ndomune ropa. musango ndinonopira musango. Akanochema muna muchemiyo. Baba akanotsikisa ukona shangana akanotisa. Ropa revana wakatati vana vangu vanofa. Handiroore unoroora sei pakadai? Unoroora sei pakadai so? Tony, bata wega chinhu chako ichi. Bata wega. Bata wega chinhu chako. ndonoti Waratidza vana vako. Waratidza. Waratidza vana vako. Aiwa musi baba mai vangu. Waratidza vana vako. Musi mai vangu. Ipeta. ndonoti vana ivava ndinogara kuchengetwa nani kana madai. Inyoka iyi. Tarisa inyoka iyi. Tarisa yakanotarisa saiti. Baba. Shamwari, tarisa zvamai vako. Inyoka iyi, madzibaba eti. Inyoka. Maishuwa muchitishungurudza isusu. Inyoka iyi, batai. Kugara Ina ndiri kuita ngozi. Ndo maanombururukira. Taifanira kugara vana vedu Inyoka iyi. Kubatikana nemararamiro andinoita palaifi yangu. Ya. Amai. Ndoyega mishonga yenyu here? Ndoyega here mishonga yenyu? Ambozama kunonga asi handi Ndoyega mishonga yako amai? andambononga. Mutori neimwe. Ndikaendera mati. Bata tsvimbo iyi. Maika inini. Bata tsvimbo iyi. Maika. Baba bata tsvimbo iyi. Labioda porideri contra shidepta kenes pamori shideni ribenia stinda prapa grashin stein faidon. Muri kusara zvenyu muri tu. Abrini skidej ni montra mo stein faidon krida broshin stein contra ne. Ni peridai. Tora bhegi, tora bhegi baba. Tora bhegi. Tora bhegi. Senyembe dzinonishamisiririra. Ndiwe kuno. Senyembe dzakungwara. Ngwarira iwe. Chii ichi? Chii ichi? Chikuto Frida, Roche, Stay, Cradon, Trash. Mazaweti. Kana vana vanobata sei pakadai apa? Tarisa rurimi, tarisa rurimi. Unobata sei vana pakadai so? Unobata sei? Ipe mazoboma ekuroda refoni panza. Mike. Kunyanya urimi. Baba chichi, taura mabasa ako. Chichi. Eh? Varumatare vanofonera manje. Kana ndichiteterekanisa kuti Chichi, chichi chako chichi chako ichi. Handichada kugara newe. Wadya vana vako. Ichi chinodya vana ichi. Fa musauye zvenyu. Ndinoigwa nemabhanditi. Baba munotodya vana. Zvakatotadzika vanhu. Saka vakaromba iri mishonga yakadai, vakaromba iri midzi. Ngoma, yakanochema. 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 Zvinorwadza, zvinorwadza hanzvadzi yangu. Yakanochema. Isusu taita marombe musha wese. Zvamakati mambomutize tiri kuya ikoko ndakatouya. Baba havana ngozi. Baba havana ngozi. Saka baba uchanoti kudii unoti kudii kune vana vako? Ndozvauri kuvaita izvi. No, fanira sara. Iyo musikana iyo ndiana kuna manjuzu futi iyo ndambokutora nyemanjuzu ka wasida kusiya nyemanjuzu ka. Ivava ndivo vangati hanzi ndina manjuzu. Chuma chako pia namai yako chiripi? Chirimo munhu. Oh. Semungugumawo here. Ndiwo unomufa. Ko kunyepe. Ndakandoti utsigikewo kuti Kutsigika chiinini pasina zvandiri kuita. Asi asi naye manjuzu akachakaita. Bvisa chuma chako pia namai yako ndipo kuno. ndakandati utsigike kuti mukadzi pana wangu. Mukadzi pane vamwe kuita sei? Uyu mwana inotora rume wanhu chumba chuma chakadai sara manjuzu abiya manjuzu. Iyo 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 mai arowe unzwa. Unorova mai. Handi muri kuona zvamaita izvi kuti mandivambira hondo ndinoenda kupi nevana. Ina Ndakati dai Ungandipe chinhu makuda chamukuziva kuti chinhu chakashata ichi. Iye, iwo amai Ndozvamunomunyare iwo. makaita sei? Hamunyare makaita Amai, sei? uye mushonga wawasiya iwe. Mebhegi yako. matiitirawo pasaidi taino. Tarisa mai vako, tarisa mai vako mboti. Tarisa mboti mamai vako. Tsotsi, isa chino bhegi isa mboti. Wakashaya mbodzi taisa mburugwa. Asi chinomboti, ndikuchona chinomboti, asi chinomuvha. Chiri pai mai. Tsvakai, tsvakai mai. Oh. Maika, mai musatiitire mafanisi panapa. Watizisa ne. Mai muda kuti ini ndiite ngozi. Enda hamundiwani. Hamundiwani zvichonzo zvacho. Shit. Yeah, where's that guy? Chii ichochi? Chii ichi mai? Chakudira bag. Chitsika chinomubhodhi we manje. Ndikuita samubhodhi Aiwa, wemburugwa ichi chii chakatatiza. ichi? Ndechei? Kanda apa, aiwa aiwa kudii? Isa apa. Isa apa. Isa apa. Iwe. Matabeji yamirira. Amai vasiya hamboro. Hanzvadzi. Ani muri kubatsirwa? Ndizvo? Zvinorwadza izvi. Ehe. Pano mauya kubatsirwa muna kuya kuzo. Tora mvura, tora mvura, tora mvura. Isa mbuya, mbuya. Siya chifumuro chirimo chirimo. Tora mvura. Amai. Iyi inonzi 6 inch. Iyi. Uzvinzwa. Inonzi chii? Oh, oh, 6 inch. Ucharora pacharora kumapei. Omukomana, 6 inch. Ucharora pacharora kumapei. Ndiyo handisi kukupa because wakasvibiswa unotokweshwa futi. Siya chuma ichi sasa. Kana chida mushonga wodzokera nawo kana dzokera zvako zvese. Wapeka, mukurambirei nacho? Vamwe vacho ndiani? Wachauya wega pano. Ndakaitire baba mukuru vati ini ndakasvibiswa. Ini pamba ndopandiri kutonoka. Handigare mwana. Iwe iwe uri nyarara zvako. Tora gata riri tora gata remiko riri pamusuwo apa ndisunungura sunungure. Tora gata riri pamusuwo riri pamusuwo apa uye ndari kuenda kusunungura. Baba ndakuchikusunungurai. Vasikana sunungurai mheke nyama kaite. Yo yapa nemukomana. Sunungurai mheke nyama kaite. Baba yenyu vabvuma. Wauya vega. Sunungurai toni. Tiri vasunungurai masitasa mudenga toni. Botsana vasunungurai toni. Baba vabvuma. Achigonorera pamba. Mushonga wakacherera usiku usina ya iwe wakaona chiyo ungakura sei pakaita zvinhu izvi. Ndakati kure mbichana but pane zvandaitomboona pane mishonga mishonga imwe yaicherera panze usiku. Waita sei? Imwe mishonga yaicherera panze usiku vasina kupfeka ndaitomboda tinongoona vanhu vari panze vachicherera cherera zvinhu panze vasina kupfeka. Munza maza waiti. Hanzi Vaicherera mushonga panze Nai baba ndozvamaita kuchera mushonga musina kupfeka. Ndakatomboudza sisa vakati haa pamwe unongowanda pane foni unongowanda pane foni. Hakuna koti inodhaka munhu achichera mushonga asina kupfeka. Takatomurambira tikati akudhako. Baba unenyepedza kunamata iwewe. Isingazivi kuti totoengana nemwana. Unyepedza kunamata. Unyepedza enda chechi. Ndakukuchenura. Dzoka futi kumushonga. Ndakukuchenura. Dzoka futi kumushonga. Dzoka futi kumushonga. Ndakukuchenura. Ndakuchenura naye vasikana. Ndichasunungura gata renyu motara ndamai baba takusunungurai. Mazita enyu ari apo baba naamai. Ndokune mhiko dzenyu kushandisa vanhu. Vana ava ndakaudza kuti baba vako naamai vako. Vazabaiti munga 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 Wana wako na baba wako naamai vako ndiwo vari kukushandisai. Vati mambo muri kunyepa. Mai vangu vanoenda chechi atone chigaro chechi. Ende zvishuwa tatozviramba kozi takatokura tichienda nesu chechi. Apa kufanana nababa uchasira mushonga iyi. Haitosunungura iwo madzibaba. Baba uchirara nevakadzi vavo unofanira kumukodza vaiti munofanira kurova baba vasati vabuda. Mvura wakarasa ngedumbu. Wase baba. Ndakafanira sei? Wakarasa ngedumbu. Vakadzi vangani wavanoharara navo? Shamwari, baba wako vakadzi vangani wavanoharara navo? Unoita sei baba baba kana wapinda mukombo unoita sei? Baba. Baba. Ne ne baba. Tipewo baba nechasara ka tipewo. Kana wapinda mukombo. Zvave zviri zvimidzi. Oh, zvava zvimidzi. Zvangozvipuwa zviri zvimidzi. Eh. Kana wapinda mukombo unoita sei? No, ndangoona ndo. Ndangozvibata ndotonzi. Watanga ta sei gumbo? Bvisa ruoko toni. Bvisa ruoko ndakuona. Kana wapinda mukombo watanga ta sei? Unenge uchiita sei unenge uchidaro? Saka mukadzi unoziva sei kuti apa akuitiwa? Munozvinzwa imi pamuviri wenyu. Ndonzwa ndakidzwa. Ndonga wataura naye. Saka vakadzi vangani varana? Apa maizviramba mukutiendesa kuchechi ende kuchechi kwenyu handichaende. Handichaende na muchandiona. Saka muprofita chechi kwenyu asingazvioni. Ndione. Atori nezvakewo. Profita. Asi ndine mazema chechi vangu. Tine hatitaure. Handitaure chechi yenyu baba. Chechi yenyu basa, imi ndimune basa. Saka baba ndichakukwesha nyora nhasi usati wabva pano. Amai. Ndichakudetsera munhu achakukwesha nyora. Wandinzwa tara wangu. Gate richasunungurwe. Mapfundo ariko ese osunungurwa. Handiri ndizvo. Mawakwanisa kutaurira kumba. Makaenda kumba nhasi musati makweshwa. Hapana zvamune maita. Isa chimbe yangu pasi. Itamze, baba itamze chimbe yangu. Itamze yakamira deso. Baba, unozviitirei? Ne baba. Nama. Amagorana machirudzirana achichema. Saka achiudza vana vako kuti wasunungura wakwanisa kubata vana vavo here kana kuti havachakwanisi? Zara muzukuru mumwe mwana mwana akafa muzukuru mumwe musikana saka nhai baba zvawakaromba mushonga ura une muzukuru mumwe chete musikana aka saka ora itotoafa nhasi eh, amai mwana vakafa pamwe achaenda kudzinza kwavo muzita rako rotorohwa usina kana mukomana wako asina kana mwana mwakomana wese wakati mukomana wakati naamukadzi wako Toti nhasi masara alright. Mafa. Zita yenyu inomukira papi? Saka vasikana ndoti kwamuri ah kuna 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 uona mudzimu wadabuda mwana ndobuditsa. Yeah? Ndababudisa mheperi pemwana wako. Wobata foni, basa bata foni yako. Foni yake. Tinzwe kuti kun'anga kwacho kwamakaromba makabhadhara here? Lebri Shidan. Irin! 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 Hebrosh, Denia Kranos Day. Fighter protein. Contras. Iwe. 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 Eh. Taura tinzwe ndiwani? Juan, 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 Juan. Juan, taura. Taura tinzwe Juan. Baba bvunza kuti ndiwani? Baba, shamwari bvunza mudzimu mhepeni mapedza kuti ndiwani. Ndiwani. Taura kuti ndiwani. Handitomboziva ndiri mudiki ndinoda kuziva. Eh? Ndiri mudiki kuita sei unoda kuti ndiite sei? Ndiri ndoda kuziva zve. Ndoda kuziva. Taurai nezvinhu zvenyu izvi baba. Baba taurai nezvinhu zvenyu zvamakaisa pamunin'ina wangu. Handisi kuda zvekutaura nemi. Light, brush, enda chienda chienda zvakuti. Zvakaoma. Baba wacho baba rava ndasunungura gate vazvinzwa. Ndasunungura gate. Eh. Waona ngoma? Ndimagira ndaibika. Chandawana chiri pakati pakati pemoyo wangu. Ndotirega ndinopa mai vangu na baba vangu. Mwana kita rombe John. Tade mwana akaramba aishanda John ungane apa bizvo. Endo miri wake, endo miri wake naye. Tasa kune. Ndo miri wake ro. Mwana inyengwa na mama tsvaka achipiwa dhora na mama. Wakachemba sei kwana musi wauya panapa? Mambo tatenderera ishe ishe tatenderera tatenderera. Ungaza vaiti? Ubvunza zvakumake nyandaure. Mambo tatenderera makomo tapinzwa mapako tinzi nemanjuzu tichiitwa sei hakuna chatabuda nacho. Zvese ivo hava vari mwini muri varoyi vevanhu zveshuwa. Ndabvuma. Aiwa. Handigari nemi. Zvakaoma. Ndakada kuti ndikumutsira vana vese vakauraya navanhu vese vakauraya panoita sevanun'una vako vese vakacha nakoma kuda kusara ndiyo uri baba kuda kusara uri bambo ndiyo mumusha. Saka ndimi maipedza vamwe vese kumusha. Mbeu dzese idzi. Ndimi. Muchipomera vana vekwababa mukuru muchiita ndaa vamukuru venyu ndo vari kupedza vanhu imi muchiziva kuti ndimi. Pamwe chete vana mukumusha timhoroswe baba nyaka chati takava Vatimhoreswe kumusha isu tototi vanopinga kuenda pavabereki vedu muchiziva zvenyu kuti izvi ndo zvamakaita izvi. Saka iro ibere izvi chii? Mazino echiya. Vaikuda varidziwa. Baba. Ichiko nevo. Ichi. Achataura akangotarisa. Makanzi ndichei chinhu chine mazino ichi? Mushonga wakazosanduka. Makanzi ndiwei? Mati? Alright. Area vanhu vapera kufa vana vaneni vana vadiki vari kufa stereki. Vanotonzi varoyi ava isu tichitonetsana nevanhu. Vanhu vanenge vachirwara. Hatitotaudzane nevanhu pamusana pavavo. Ezvezvi tinonyarira pai bheta zvangu ndibveka pamba pacho. Muchatsvaga Handavasi. Mundipedzera nguva mudare rangu. Vamwe vada kupinda. Saka vasikana navenyu mundienda zopindira. Eh, pamwe chete nababa wenyu namai venyu. Baba, kumbira ruregerero kuwana wako. Unoti kudii kuwana wako nezvawaiva waita izvi? Uchitenga mota dzinoshamisa. Maiti mota yakakaitiza kaisa kupi? Wakatiza mota chichaitika motikari. Wairohwa motikari. Aiwa. Kurohwa motikari arohwa nemotikari. Airohwa nevanhu akauraya. Eheka. Wairohwa nani taura? Waingonza kurohwa. Kwausiya motikari. Saka mukomana ndakusununga manga makusenduka ndotora motikari iyoyo. Saka mota yako iyo uchiri kuida? Vanotora mota yavo vega. Baba mota yako uchiri kuida? Eh, da kusunungura asi handidi kudzoka kusunungura. Mota yake handisi idai. Handisina mota yako. Mota yako shandisa zvako because unenge napa ndichene ndichenura chete. Pfuma dzako dzisinofanira dzichenura. Ndinofanira purazi kwako ndinochenura. Wachinzwa? Asi maguta. Ah, zvakaoma. Apa zvinhu zvacho zvinonhuwa. Vamweni utoigara nazvisinei. Aiwa, ndinoda kuti ndikusunungurei. Saka vasikana muchabva masunungurwa, muchadzisirwa mvura yekugeza ine mushonga pano. Muchadzisirwa mvura yemuchabva pana mageza ine chifumuro. Mese muchabva mageza. Manheru ano. Ndichakupai driver, ndichakupai ndachada kudriver kunokusiya kumba kwenyu. Kuti hamungaende nemakombi. Nemishonga mina iyi. Nemishonga munenge mageza. Mishonga mugeza inonhuwa. Saka muchatopinda motikari motodriver nadriver. Nokuti kuti muende nemakombi nemishonga nemushonga muri kugeza hazviiti. Asi zvipikiri zvinokupa vakomana nemusikana muchanorora pamba. Hapana achaziva pamarora chipikiri ichocho. Wanza angoda kudzoka chete. Chamurova pamanza. Muteyo wanda kupai. Saka vasikana hamuchafanira kuchema. Iwe siyana zvekudzima manjuzu futi kubva nhasi chipuwa zvuma. Mai vako achinyepera kubuda. Ameno kana muine zvimwe zvakuda kuti mubvunze kana titenderere mberi tinoenderera mberi. Ngavarwariwe ngazvidzoke kwavari vapiwe. Wanzi mangesa zvipikiri pandatumise chete. Ndinopedza ne. Saka ndichakupai powder ndichakupai. Handiti. Amazvinza. Ipowder chitada kupai, vanhu vanga vanokupai. Ona powder. Imilingo. Haisi hausi mushonga, ipowder yechirungu. Waiona? Yakanzi chii? Inochenura, ndoona yakanzi lovirini. Waiona zvakanaka? Kuti muchionekera muchinoroorwa. Handiti? Chifumuro ndakubvisa zvangu. Chifumuro ndakubvisa ichi. Handiti? Enda munogeza panze kumeso kwenyu asikana nemuriwo. Nemuriwo mukomana. Geza musho geza geza powder kumeso kwenyu. Gatai mafana kusiya masunungura. Nai baba. Chindiudza iwe. Chichi chine chichi chaine tseka kumombe chi. Kusirwa? Kurarama kutsvaka kurarama. Kutsvaka kurarama. Saka warombera kupi? Chipinge. Chipinge. Vati mukadzi wako handei. Samara chei kunakidya iri kunakidza kudya pakadai so. Naye amai. Saka waidii kusarenda kurara sei panzi? Batana nemurase mese. Saka waidii kusarenda? Atoshaya kuti toita sei kune toudza vana tichiti Ah, zvakaoma. Ah, zvakaoma ndazvatsitsi sister. Alright. Ndichambobuda panze ndimboshanda navangu. Ndozokudedzai mudare. Dare renyanditorera nguva yakakura. Saka sungei mbobuda panze. Imbobuda henyu panze mese. Vamwe vambopindawo. Zvo zvenyu tambosaba saiti. Mozodzoka. Tozopindura nyaya yenyu.